ndepamana ndeputimu yangu pane nyaya ndayanayo yakaipa pane mufeso yari kunzi security guards beat man to death after he accuses bank of stealing his money. Saka vakaipa guys, mufeso yamuri kuona apa uyu ndiye mufeso atokita anzi aita se rohwa nemagadhi epabank. Saka if you're new here on my channel, our family channel, don't forget to subscribe to our channel. It's Bombshell Television. Ndokanyaka nandinako mufesa aurayiwa. Saka tisingazoti hasha dzinozowanikwa kumagadhi here kana kuti dzinofanira kuwanika kuvakuru vebhenki amene kuti magadhi wapiwa order here. Saka izvozvizvi kutaura kwandiri kuita vari pama1 asati aziva zvedu kuti ibhenki ripi, but ndichaita se changokupai update kana pane zvimwe zvandawana. Ndo zvandanga ndinazvo, sikade kupedza zvanyu nguva yenyu. Mufesoyo atotisiya, saka kana usingarwadziwa unongoti rest in peace mucomment section, RIP mucomment section. Don't forget to subscribe.